Uyawo ndiri mutoro wenhawo ndinonzi Sylvester Tapfumanei, tinoshanda kuSly Media TV. Tapinda mumusha menyu tanzwa kuti mwana wekapiri akapinda ndeo nemwana wenyu wemichokwadi. Mwana wenyu anonzi zita rizere? Ernest Chirinzi. Nyaya yakasvika sei kwamuri kuti vana varwa? Ndakabatikana mazapa zvakasvika zvichitaurwa inini handina kutombozviita kana kuti nditi zvingatonzi zvakatokosha kudai handina kumbozviziva. Nditongotaurwa zvangu ndotobva kumasowe titongotaurwa kunzi vana varwa, ndikati vana varwa ndiwapiko, zvikanzi amheno ikoko kuti warwa, akataura chakaita zvokuti amheno kuti warwa here mumwe atenda kuchipatara, ndikati akwara zvakadii, zvikanzi hatisi kuziva kuti akwara zvakadii. Ndikati panangoyawo zvangu panapa ndikutongosvika ndikuonawo zvangu mwa chatoripo panapa atongogara ndopandabvunza kuti ko pandangosvika ndikasvika nebhegi rangu pandasvika ndagara ndikati ko zvikanzi momzi muchembere mauya, ndikati ndauya pandasvika ndagara ndopakati muchembere nandakubirwa mari yangu. Ndikati wangobirwa nani vo mwananga angakubire mari? Ndakambokutaura kuti gakugara nemari unogarire nemari, kana kuiga mumba mako hapana mbozwa kuti waiga mari, kana ukafushira kusango hapana mbozwa kuti wafushire chi mari. Ndiri kungotaurawo zvangu nekuti mari yake yatondirwadza, ndaida kuti andiratidzewo mari yake asi hana kutiita se kutiratidza mari yake. Ndopandasvika pano but manje yanga yakubiwa iya mai, manje ndakazenge ndichidaidzira vanhu vakazoyawo kundibatsira but nahandichideedzera ndati haina mbozvitori kuti zvingaitiite nyaya hombe. Ndopandati pandagara zvangu ndopandasvika kasambura yake apa ndikutoti mapurisa auye zvawo atore statement. Ndiye ari kudaro? Ndiye ari kudaro, ndiyati yanopingawo. Ndopandagara hana kumbozvizisa nekuti hapana akanga anombondiudzawo kuti zvinhu zvakamira sei. Ndiye akangotaurawo zvangu pandasiya zvangu ndikati mheno pandatora mbura yangu yake iyoyo pandahafura pandaenda kugesa ndikudzoka. Ndopakati mama, ndikati zvikanzi inini ndakugesa. Ndikati ko zvikanzi mapurisa anonoka kuuya, inini ndakugesa ndiende kupi kwachakonda chaiko kumapurisa iko ndonzwa kuti wari kuti kudii. Ndikati ko zviri kumbonzi kudiko, zvikanzi ina handisi kumboziva bani kuti akangonzi zvanzi akwara aenda kuchipatara saka ina handa kumuona handisi kuziva basa, saka ndoda kutoziva kuti mapurisa dai angauya atora statement, saka handina zvandikunyatsoziva. Pandati handina zvomumasowe ndizondasvika kumasowe ndichingosvika kubva kuno ndikuona munhu auya mwana achimanya handi zvanzi uyai mapurisa auya. Ndikati ko mapurisa auya kupiko, zvikanzi zvanzi Ernest asungwa. Ndikati ko asungirwe, zvikanzi mukomana ainzi akarohwa uya, zvanzi aita sei apo. Ndopandati ndokuya ndichimhanya ndichisvika apo zvikanzi yaenda kumaini mota. Ndasvika pandasvika pamba pana kana aripo kana kutobvunza. Ndakasvika nemwana wangu anga atumwa uya patagara pabhenji pagara nasimbota nguva takagara ndasvu ndobvunzani kupanapa. Ndikai ndichienda pane mukadzi ambodaidzira apo zvikanzi hapana baenda kumashopu meso mutsina kana wana. Zvinhu zvinombofamba sei right. Ndikai ndichienda kumashopu uko ndopandaenda pandaona wazukuru wangu ariko kuya nemwana wamubandika, ndopandamira bhowi. Ndopandakati ko hanzi chiiko? Sekuru wanzi muzukuru aitaura, sekuru hanzi wasungiwa munhu ari kunzi akarohwa, ari kunzi aita sei. Ndopandati nga zvakaoma. Ndopandaenda ndikati mani ndinganyatsonzwani, iwe aingotaura zvidimba apa nainyatsonditsanangurira umene kuti waindiwandewo chii. Ndopandaenda kumashopu uko pandatora nyaya inotyisa kakuti ungoiti kumunhu saka mwana wako asi zvimwe zvacho handina zvandakatonyatsonzwisisa. Ndopandaenda ikoko ndiri pangoya ndiri kungotaura nawo pamadhimasi ndopandaona mwana achi achimhanya. Kuyari achimhanya chiko pandamuchingura ndati chiko ndiye mukomana ndikati ko chiko zvikanzi koko ndikati asi kuna ari kundida zvikanzi mapurisa awe. Pandaona baba ari kuteera mashure ndikati chiko nzo zvikanzi zvanzi uyai uku wauya mapurisa. Ndikati ndichimhanya nepa ndasvika pana ndakasvika apa kumira apa ndirwari kudedzera badzara mutora ndakana basa rikanamboshandisa kanibata pai ngotora zvenyu bata kuita sei kwemo. Saka ndikusvika ndichisvika apa panambeta kudzora speed zvikanzi mukundirowa zvenyu mukundiroera mahara, inini handina kumbomuuraya handina. Kwari kuita sei? Saka pandakasvika mai wendafaini ndikangunzwa mheno zvakangoitika zvokuti pangu paipo pandakadonhera. Pandangosungwa ndikangoti mai we mwana wangu. Pandasvika pastepi inapa imwe anga akamira padhoo, umwe akangamira apa mheno kuti mwanga ari pabusungu iwo aimuroera manje ngati wakavhara dhoo. Saka pandakasvika wakabva wandicheu wati mwana we, ndakati mwana wangu. Zvikanzi imi ndimama iwo mwana arimwe, ndikati mwana wangu chete ndo zvandakagona kutaura, handisina kana mweya wakawanda. Pandasvika pandamira ndipo akanditi chiuya ikuno mama kana ari mwana we. Wanditora pandaenda niko nanomboona kuti Ernest yakaburitsawo semba kubva apinda mumota.
nenoba ndambomera bhuwa kundibvunza ndeti ndikubva kumasoro zvikandi komanheru zvakaiti ndikati ndanga ndiri kumasoro ndiri kutobva kudezwa kuti ndiye kupi zvikandi mama muri kuchechi ndikati nandiri kuchechi wati ndobva wamira apo bwati ndobva ndati nhai waiona mwanangu njoka yako zvainoita ndakutaura kuti njoka inoita sei inonetsa akati mai isusu kudzinza kwedu hakuna akambouraya munhu nini handina kumbobva ndakauraya munhu muchazvinzwa kana ndikanzi ndadzoka muchazvinzwa saka mapurisa ndipo akati une nyota here akati zvikanzi mama ndikati zvikandipai mwana wenyu mvura ndakanhonga kapiyana ndakainhonga kupi mukombo ndakanhonga chochi ndichimhanya pandangosvikochera mvura apa pandasvika namutambi vati gadya mvura yake vapedza zvikanzi amai mudzinza meda hamuna kumboita ngozi hapana akambouraya munhu handina kuuraya munhu muchazvinzwa ndikati ndiyo njoka ndikati naiziki chii saka hana kundidaira akangonditarisa sobva atarisa pasi kudai pandanyarira ndopakasvika mapurisa ndopandakazobvunza manje mapurisa akwira ise mota ndikati makuyenda zvikanzi takwenda ndikati saka inini ndichaitawo sei zvikanzi nezveika amai ndikati kuti ndiuye here ndoteera here kana ndoita sei zvikanzi kuteera muri free kuteera amai uyai mangwana ndikati kupi zvikanzi mune apa shamba ndopatiri kuenda izvo ndikati maita hei pandangoningiri nguva yakaribva famba motikari bva yaita sei payaenda saka pachine zvinhu saka nyaya yazodai makazokwanisa here kumbotaurirana nevanhu vemukomana vekwapiri maererano nezvenyaya iyoyi pekutangawo iyo ari kuramba kuti handina kumbouraya munhu handina kumboita ngozi akataura here kuti zvausina kuuraya iwewe akauraya ndiani akangotaura mota yamira achitaura izvozvo inini ndataura daro kuti waiona here nduga yako zvayazoita nokuti handisina kana kuti ndizoti zvii zvanga zvaitika handina apa ndaingotaura nezvake kuti wazviona here kuti wazokuzadzisa vanhu vapi pamba iye akangopindura kuti kudzinza kwedu hakuna tamboita ngozi hakuna ngozi amai ini muchazvinzwa handina chandaita mapurisa wachiti ibvapa iwe ndobva wangosimudza motikari yavo bvaita sei ndipo ndakabvunza kuti inini ndouyawo kupi ndoita sei zvikandi munogona kuya kushamba ndokwatinenge tiri kubva ipapo hamusati maenda henyu kwakaendwa mwana patadaidza mwana musikana mupomba nonga anogara kukwindi nguku akabva uya ndichinamata kusena ndikapfugama ndobva uya achimhanya zvikanzi amai inini handina ndanzwa ndangonzwa marehwa ndosaka ndauya ndichiita sei chimhanya ndikaita gaindonzwa kuna mama kuti kwamama wacho wari sei wanani ndokubva uya bhasvika ndikati ufunge ini handina munhu ambonditaura kana nyatsonzwisise nyaya hapana kana munhu ari kumbonditaurira kana wanhu kana hanto yachikubvunza chaiti hausi kumuona kana kuti wanhu ausvika mapurisa here ini handichatonzwisisa zvinoda ndati uchiende kunani kushamba iende kuona kuti zvakamira sei mumwe wakahana kuenda adya enda anga ane 2 days asina kuita sei kudya ndobva ati patamupa mari akachinjira pano hembe takatomupa pano akabhomba kwake asingazive foni ndeyangu yakatotakura enda nayo ndobva ndanyarira zvangu bva aenda kushamba kwe ndipo akaonana newaridzi womufi vachienda kuona akasvika vanhu vapiwa chikafu kudhara ndipo anosvikubva akumbira kumapurisa kwake kuti ndikukumbirawo pane munhu yakauya kubva nezuro hana kudya akauya nezuro zoti anonzi ane ndobva wataura zita rake anonzi Ernest Chirinzi zvikanzi arimo mukati momwe zvikanzi zvino masvika nguva yekudya yapera ndipo akumbira zvikanzi ndiri kukumbirawo ndipo azonzi chienda wotaurira nemupurisa uyo mhene ubva aenda panotaura naye bvasvika bvamukinurira bvasvika bvawapo wanga wari wakomana iwa naimwe mukomana wacho uye kasungirandidzwa bvapo wapuwa chikafu ndokubva wadya ndobva abvunzwa kunzi nezuro pawakarowa una ukuwara here zvikanzi pawakanga wachindisunga hamene zvimasungira wakandiita musana wangu wakarira saka ndo uri kuita sei uri kurwadza zvikanzi zvikanzi aiwa zvimwe zvatena zvinenge zvezvaita but ndopainzi chidya sadza akatadza kudya sadza zvikanzi mwoyo wangu uri kuda kumera zvikanzi kochi zvikanzi ndikangopinda umu hasati amupinda angasati zvikanzi mwoyo wangu uri kumira ndingoti ndikati ndidye sadza racho ndikubva ndatadza ndipo akagona kunwa drink mabhisikitsi bhata ari kutapirisa ndobva atakura bhaita sei wasopinda mukati masikati uye akanga aenda kotaurira vana vake here achibva anonoka kudzoka ndofunga mheno koti yakamboitwa here yahana kuiona hanonzwa kuti zvakanzi chii ndokubva azoya bhasvika futi wakubva kukoti kuya bhasvika zvikanzi chiwapai chikafu nomupurisa uyu wari kuda kuenda kubhindura ndobva wapiwa chikafu chiya bwasvika bwaburitsi wabva wadya ndipo wakazinga wapinda mumotikari yekuti waende kushamba bva waenda achibuda ipapo mhene anga amutaura kuti uyo ndiye hama yemufuye wasvika wakomana yakabva wamuti yapana baaenda bwasvika zvikanzi kochi zvikanzi isusu ndisi hama yechi
yemufi kwauri kubva kunopa ndiwe ani womunhu ari kubva upa svikandi iye hanzvadzi yangu ndiri hanzvadzi yangu yake inini ndiri kubva kumupa chikafu svikandi wo svikandi saka tiri kudawo kuti tikuonei hamusi kumbotiona svikandi aiwa hazvisi kunetsa ndogona kuita ise kuonai saka mwana akatya angari chii ari 1 ndobva mota yake kubva pachapashambo apai paya pachakonda angava pafoni namba ndobva wafona zvikandi komadhama akupi zvikandi inini ndaapa chakonda zvikandi tomirai zvenyu ipapa zvikandi aiwa pachakonda ndopandamira pafonera mwana mukomana ari kumutata papindura zvikandi vanhu wafi wati zvanzi waridzi wabereki womufi wati ndikudawo nditaure newe zvikandi mira utaure unzwe zvawakutaura wafonera hanzvadzi yake iri kuharare iri mona zvikandi teerera zvavari kutaura mira unzwe pafonera inini aiwa ni foni yangu pafonera zvikandi mama vanhu vomufi wati hama dzemufi dzati dzitaure nei ndikati inzwa zvavari kuda kutaura saka mukasanzwa munozoita sei chivamirira munzwanani kuti zvii zvavari kuda kutaura ndobva ati ahora ita amai maita henyu paagara ipapa pawakazouya ndobva wamudeedza pawafona uri papi ndiri pano pamusika bwaenda ndobvaenda komutora wakatati here wamwese wakungazaridzana hameno shopu yawakakumbira bwawapinda iye akapinda ari chii ari 1 hanzi kana kutya hakuna kumboya ndakangoti hameno chaicho ndindaite hanzi bauya basvika bapinda basvika bagara ndopakanga akupiwa mubvunzo svika ndinini nditoriwo mwana anga ndauya kupa mumwe wangu chikafu chete ndine wakuru wangu hanzi une wakuru wako muri kutiwo chiine zvaizvozvo svika ndizvi zvine zvisina kugadzirirwa tinotanga taunganidzana nekufonanirana nemafoni aya tichinzwanana kuti zvida kuita sei saka chimirai ndikupei kuti mutaure newakuru wangu bhabvura foni yake bhadaidzira ari kumutaurataura bhapindura zvikanzi sori nematambudziko evana nababa ndikukumbira ruregerero zvino hatisi kunyatsoziva kana kuti tite tanga tiri kune sechiitiko chimuri kuchizwa kuti hapana ruziva kuti auraya ndiupi saka kuti tiuye here kozvipa mhosva kuti ndisu pamwe hatisi ndisu pamwe ndisu saka zvinhu zviri kutonetsa kuti tizive kuti chii chakaitika saka muri kuona zvinhu zvacho zviri kunetsa kudai ndobvatora foni bvafonera mumwe bvafonerwa foni yangu ndiyaishanda yangaenda nemusikana ya bwadaira wakomana zvikanzi taura newafi zvikanzi saka muri kuti kudii mimi mangoti zizi zvikanzi hatina musoro wenyaya kana kuti tinyatsoziva nokuti munongoziva kuti zvakaitika kuwana sa hatisi kuziva ndiye here hasi ndiye here imimi tikanga takuya koripa tichiya kana kuti tikupei zvinhu zvatinokupai tinobva taita kunge tabvuma mhosva yekuti ndisu nokuti asati taziva pahwiri hwakuti akauraya ndiani zvakutoda iwo zvina akauraya akanga wakaita basa iri hawapo tobva wafonera futi mumwe wachibva zvino waizodzoka waita kanengeka kuti tyisidzire tukakadzoka kuita kutyawa kwawakomana wati bed bridge hapasi padhuze hakusi kuretu ubva tasvika maimanje saka wakomana wakanga wakutotya zvokuti kana nhasi wari kutotya ndikubva wasvika ndobva apindura uya uyu bhati tinotaurirana tinowirirana tobatana kuti titi isusu zvanga chichitiomera ndechekuti tobvuma mhosva here yatisati tamboziva kuti ndisu here kana kuti kwete akauraya ndiani ndopatisati taziva saka tiri kutadza kuziva tikabvuma mhosva moti tabvuma mhosva kamangwana tikazoti hatisiri ndisu hazvisi kana dai tiri ndisu saka tichanyatsonzwisisa kuti ndezvipi hatisati taziva zvikanzi sechiitiko ichiti munotofanirwa kuti mufunge zvikita ndaiwa kana matiti tingopinda heda asi hatisati ane musoro wenyaya tinongogona kungaita sei zvedu kupinda ndobva waredingirika hari uku ndobva wasvika bva wazotaura nemusikana uyu zvikanzi saka isu tiri kuda kuti tibatane tibatsirane zvekuita nekuti bhodhi inoda kutorwa zvakati zvoda kuitwa zvaaurai musikana bva yakumba kuno basvika bhandiudza wakomana akabva wafonera wese kuti ndo zvataurwa bva yakumba kuno basvika bhandiudza tikati saka manje tiri kupaita sei ndakubvunza tikati chiregai ndichibvunze chibvunza wakomana toita sei zvikani mbomirai timbozodzana pagurupu kedu timbonzwanana kuti tinoti kudii nekuti uyo akapindura tinana baba wabvunza kuti ko baba wari kupi zvikandi baba wakafa muso kutanga wabvunza kuti baba wari kupi zvikandi baba wakafa kuna amai chete zvikandi aiwa amai ndakawaona zveshuwa nemukoma womufi akanga ari paneni handina kumuona wanha watomuziva ndibva wasvika bwatabva wagara saka azoya kumba kuno pakabvunza nawakomana tochiita sei ndopakanzi zvotochiita muchienda kwachakonda mwaendawo nemari yerubatsiro sovanhu vakaungana tiwaonawo chekudya asi kuti tisvike tionane feya zvinonetsa zvomochiita imimi chiendai nokumapurisa kana masvika matsanangurirana kumapurisa mapurisa ndianozokutorai okubatanidzai naiwo wai kuti musangane nokuti mega mega hazviite feya zvinonetsa ubenyu ari kurwadziwa ashuwa wana wakabva watorana naatete nemusikana uya akamboenda kupa chikafu uya wakataura naye wasvika iko kufona tiri kuya
tukuya kusvika zuva rinyore ndibva wazofona kuti chiuyai munozoya kuno kwaChiyangwa ndokwamuchauya mangwana totaurirana kuno. Mwana haana kuramba bwauya kuno ana atete bwaparara ukati tinosangana kwaChiyangwa wangu ndipo wamboya kuno ndipo ndati asi nyedi yakambomira asi ndisi kunyatsonzwisisa. Zvikanzi manje amaitoita sei ndikaenda kubvunza zvakutoda kuti bvunze wakomana. Ndipo zvabvunza wakomana bwati aiwa zvinetse nyaya tichitore sabhuku wedu kuno oenda kuna sabhuku okuko mupurisa nekuti akataura kuti ini nyaya yenyu kuti ndiyimirira handibvumirwe kuyimirira munogona kurwa. Ndipo ndikati kunga ndowayanganidzwe nyaya kusaka kana wakutya iwo isusu manje tinotya tikasvika papi. Ndipo wazoningirika zvikanzi aiwa wakomana bwafona zvikanditora sabhuku wenyu muende kuna sabhuku kwaChiyangwa mosvika motaura no imune muri pati monzwa kuti wari kuti kudii. Swa posheyo yakamboramba pamwe pacho akamboramba kuti ine ndakutya ndikati mwanangu hapana chinoitika enda zvako. Wakatorana nana atete wake ndikunga sabhuku ndiwawa tikafuma kuenda wakataurirwa uko nemwana wangu warira ndikanotsigira wakatorana bwa waenda nozuro. Ndipo wakasvika bwa wataurirana bwa wawirirana wachaja mari yawo kuti zvanzi mari yatiri kuchaja hanzi ndeyechii simboti hanzi ndenhenda murandu ndokubva wamboramba kuti nhenda murandu yekuti kudii. Zvikanzi kana makutodaro makutoti tisi mukuzviona manje. Zvikanzi nhenda murandu ndeyekubvuma mhosva zvinoisi hatisi kubvuma mhosva nekuti hatisati taziva kuti chii chakaitii tanga tichida kumira kune waridzi. Zvikanzi aiwa zvamutotaura zvatozvino chitoitai zvatiri kutoita. Ndipo wabvisa mari bwanga waenda ne300 gwati tiri kutoda 350 yenhenda murandu. Imwe yacho wakanzibvisai $10 yedare imwe yacho $10 ikwe imwe yacho bwawaisa bwawaendesa ikokwe. Saka hanzi tapedza kubhadhara bwawati horaiti mimi tawirirana takumirirawo kwasindura ndowasati wauya pano kwasindura wanga wasati waunganidzanawo mamuziva kuti zvinhu zvinononoka chitsvaga mari haunongoone gadziriroka. Ndipo waendesa mari yawo yanga iri shoma bhayanzi yesabhuku aufanirwa kuuya nemari yodzokera. Ndipo wadzokera nemari iya bwasvika bwawataurira kunoko isusu wati zvapera. Ndipo wakati horaiti takuyanana bhokisi ndimi muchanhingirika muchatenga hanzi kupost mortem kunobhadharwa handisati ndanatso neruzivo hanzi ndimi muchabhadhara takura munhu ndimi muchazomutakura kuenda kwaari kunovigirwa zvokuitika ndimi muchabvisa mukadoma ndokwamuchabvisa imene. Ndobva wanyarira wana ungatishi hapana zvoungaita nekuti unenge une mhosva waita mhosva saka unongoita semusungwa hako hapana zvokuita. Zvikanzi alright saka wapedza kudaro ndipo wakabva wanzi chitipaiwo $10 vanhu wakaungana apa hawana chikafu tikudawo maturitasi mairi nemachansi. Ndobva aenda bwawapa $10 bwaenda kutenga maturitasi awo mairi ne$10. Saka bwawaenda nhasi wauya sen iwe kwapiri wauya nhasi kuseni ndazongonzwa ndakunzi amai guru ndikati nana atete zvikanzi waiwai wauya asi waya kubvisa ropa kushopu kwanga kwanza akaiswa murwere munyakufa ndokwaakanga aiswa saka waya kubvisa ropa ripi iroro kwapatati zvikanzi asi wati takuda chikafu chokudya ndikati ichokwadi ichocho nekuti vanhu kana vakaungana vanoti chikafu hapana ari kunyatsoziva kuti zvizvi kuiti saka pakaungana vanhu panotoda chikafu ndipo zvanzi saka toita sei patambotaura nokwasindura anga ari pano panguva yasvika zvikanzi tochiita nabhagidhi nafu 50 kg patamboita ngatiite ne50 pazvanzi aiwa ngatiita nebhagidhi nafu toisa 50 tobvatambomira takadaro bvatamboti alright uyu wobva aenda mukadzi wacho asaenda zvisina mukadzi wake bvatasara pano. Ndopauya manje papozi yakanzera wachinzi wati zvanzi itai kuti muone kuti mungaite sei. Iwo wati wachasvika nguwa wobva wasvika zvishuwa nomumotikari apa nakanzera wacho wasvika bhamesa motikari yake kansela Chiyangwa wobva waburuka apo wamira uko ndowamhoresa towabata maoko wakamira ipo pai ndopanzi takuda kuti tiende pune ropa tindokupi ndobva wafamba ndobva wapinda nepawaya pachinzi apa pawaya ndopa akaroera kana inini ndazitendi wokupaona nhasi akambondiratidzwa kuti ndepapa pakadonhera munhu ndobva taenda patafamba patapinda payati powawo patakupfuura kubuda kunze uko pakasvika pachinzi panapa asi papasina ropa panapa aidirwa mvura ndopatiri kuziva ndopa akadirwe chii mvura papo wateedziwa zvikanzi endakangoona wachingomudira mvura yakarira wakati anga akaisa musoro kupi zvikanzi asi utomboziva kuti anga akaisa musoro kupi namwana wachimudira mvura papi ipapa ndopakanga ari wati mhene umwe wacho handanga anokuraidhaka here ndamumbonyatsonzwisisa
ndikati ameno Mwari ndiye anoziva ko ndindadi batamira bhaaningirika bhawapedza ndopatafamba patayapamba panapa nawo tadzoka nawo wayapamba panapa bhawasvika bhawataurira nakanzera bhawamira kunze kwayadhuko kwawazoenda kumira ukasonga ari payadhi pano bhaunomira uko kanzera bhati zvomochita amai guru chipimai 50 kg yechibage ndikati zveshuwa pandapinda mbomo ndapima 50 kg yangu yechibage mabhakiti 3 ndopatapa bambiko yabhawasunga bhawati ndaakukutakurirrai ndiendese kwachiyangu ndokwandaakukuturirai kuti ndikuyamure ndikati maita zvenyenzou ndokubva watakura 50 kg ndikati ndozvakaita kubereka zvakunoita hanzi aiwa ndozvazvinoita amai guru bhawatakura bhawaisa mumatikari bhawabuda bhawaenda saka hapana chatati pamaitawo chikamu chamakwanisa kunyange musati manatsoziva kuti mwana wenyu akazviita here kana kuti hai nekuti akabva panapa achiramba ndizvo. Amen. Asi yekutamba njuga yakazvitanga ine makore mangani? Ndichambozvidza mozi wati vana vedu vanotanga kana mbanje inotangiwa usingazivi kana kuona iwo unozongozvinzwawo papa yekunzi ndo zviri kuitika asi anenge achizviramba mukuzviona manje saka handitomboziva kuti akatanga rini. Asi tingati Ernest mwana akaita sei kana muchizotaridza nezvazvoitika nhasi nemakuriro akaita nepaasvika ezvinezvi? Mufungewo kuri wangana kuti ndifungidzire kuti ndiye zvimwe zvacho ndinozviramba zvokuti anonzwisisa zvimwe zvokundaitika ndikataura naye achinyatsonzwisisa zvokundaitonyatsonoti ndiri munhu handi kutonyatsotaura naye tichinzwisisana naye kana akasvika achitaura so akanyatsotaura zvine unyoro hwake hwemazuva ese matauriro ake zvake ekunyatsotsannangura chaizvo zvaitika achiti amai inini ndinotaura chokwadi nokuti kana panapa chinenge chaitika chokwadi ndo chaibva ataura gavamenti haiwa anda kutenderera pamunhu kuti aibva anyatsomutaurira saka mhene uda kutadza kuziva kuti zvakaitika ndizvo here hana ndirambe ndibvuma handina chandinombokwanisa kuita nokuti mumwe munhu akataura kuti handisikiri ndiwe ndounoziva zviri mumwoyo mako kuti ndaitei omwe wese tinezenge takungoswera chinzi nai zvanzi naye anzonzi aita seiye muridzi aripo zvinotonetsa kuti uzviti mutaurire pachake. Pari zvinezvi zvinokubatai zvakaita sei saamai vaErnest kuti munharaunda muvhileji naini mutaurwa zvokunzi amai ava ndo ane mwana aponda zvakubatai zvakadii? Zvinorwadza zvokuti ndine nguva ndisingatojekana sadza racho ndakadekara zvangu nyatsofunga ndizvo here kana ndikurota ndimupfungwa ndiri kurota ndopandikumbofunga kuti zviri kuitika chaizvo yandi ndiri kuhope nokuti zviri kundibata kana kurara handirari ndakasvinura ndii ndinonzwa zvese zvinoitika kunze ndakasvinura ndichifunga kuti ndizvo here kana kuti ndikumbofunga kuti pamwe handizvoba ndikutadza kunyatsonzwisisana nhasi handitorina chandikunzwisisa mupfungwa dzangu. Mashoko enyu ekupedzisira takatarisana nemamiriro akaita zvinhu pamwe chete nemhuri yekwaapiri vakaurayirwa iwayo, dai kwakurunzi munowana mukana wekuvapawo pfungwa dzenyu dzakanatsozara mungavati kudii? Ndinongoanyaradza nokuti ava vana hazviitwe nesu vakuru hautume mwana chakaipa. Ndinotofarirwa kuti dai ndaitawo mwana wangu aitawo chakanaka. Hakuna munhu akambotiita chakaipa. Kana pakanzi mwana ye afa nanhasi ndiri kurwadziwa kana vhidhiyo yake ndakati musandiratidze handidi kuiona. Ndinorwadziwa nokuti zvakangofanana naErnest naye wana wamwe chete wana wangu. Kana pawakasvika wachidya poto yavo mukasvika soya wakadya sipuni yavo ingi poto yavo ingani mwe chete nesipuni yake wachidya mupoto mawaidyira imo mwari wairi kura kuti wakanga wari murudo. Zvakauya ndezvakauyawo zvo zvikandizoti zvakafamba sei handina chandogona kutaura. Ndingoti hedu dai tangogona kuyanana zvedu tangoziva hedu kuti hapana ndimwari akangogadzira zviro ndoti imhepo here yakagadzira izvo handichatozivi. Titangogona hedu kungobatana tanzwisisana chete tega tichirega kungoitirana godo noti handina chandakamboita handina chandiri kuziva kuti zvii zvakaitika nokuti zvese zvakangobata aunziya kana kuri kunzi ndiakazviita ngozi yamusha zvinodiwawo here. Iye afa uyu zvenga wanga vasingamude here wabereki wake. Saka zvinongobata nanhasi zviri kundirwadza kana ndikazvifunga nokuti zvakangofanana kuti kufa kwaakaita nekwanguwo mwana zvingori zvibodzi. Tichitarisa semunhu anonamata mazuva apfuura iwayo hapana tsananguro dzakambovewo here kuti muchasangana nechiga chakadai? Inini tsananguro dzanga dzichindouya dzerufu rwawana wangu dzachingoya dzerufu zvokuti munamato chete wakatongononoka dzachingonzi dzerufu nga ndo zvandakataura kuti ndedzerufu. Zvakanangana nemhuri yenyu? Zvakanangana nemhuri yangu. Vaitongowo kunamata kuti Mwari ndiye anoziva ndiye anoita zvaanenge aita ko ndozviita se. Tinotenda nekuwana mukana wekuti
mutauro nesu panguva yakaoma kudai, zvikuru sei usinganatsonzwisisa kuti mwana wako akazviita here kana kuti haana kuzviita. Zvinhu zvinonyanya pfungwa dzinoramba dzingopiringishana. Dai kwakuri kuti pakatobvuma kuti aiwa amai ndazviita, munenge mangoziva kuti taakunangana nekuziva kuti ngozi tinoiripa sei, tinoita sei. Tinotenda nekuwana mukana wekutaura nesu. Maita Mwari murambe makabatana nemureve kwaapiri kuitira kuti pasamuke imwe ndeu yechipiri varasikirwawo nemwana wavo. Mashoko enyu manyoro iwaya zvikaramba zvakadai zvinogona kuti zviite zvakanaka, nokuti zvinonzi minduro nyoro inodzora kutsamwa. Sekubatana kwamaita navo, maindesawo chikafu chamakwanisa nemari yamaendesa iyoyo, tinongoti kusvika pakuvigwa kungoramba makangomira, zvikazoitawo hazvo reverse, asi zvinenge zvine kutaura kwakanaka kuti amai vaenesti vakamira zvishuwa, mureko achirinji yakamira nevekwaapiri. Maita basa, tinotenda.